Takabatira mbudzi dzandinadzo mhosva dzemhosva yandinayo panapa itori hama yangu, asi kuti nenyaya yekuti mbudzi takadzibata usiku handina kuziva kuti mbudzi dzatiri kubata ndedzehama yangu. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Sezvamuri kuona kumashure kwangu muzuva ranhasi tabuda takananga kumusha weMount Darwin Prison. Uko kwatatirega tiende tinoona hama nevadikani vari kurarama vari mukati meusungwa. Sezvo riri wiki ratingati reFamily Week, apo majeri ese enyika yese anenge akavhurwa kuti hama neshamwari mukwanise kuenda muchinoona vadikani venyu vari kurarama vari mukati meusungwa muine nguva yakatambanuka. Regai titenderere tichitaura navo tichinzwa kuti vari kunzwawo sei nemukana wavapiwa neZimbabwe Prisons and Correctional Service. Muitwa ngoma Gift Chimusoro. Gift Chimusoro. Ndanzwa kuti maienda kuchechi, ko zvakafamba sei zvembudzi? Nyaya yakaitika ndeyekuti ndakarasa Mwari, ndakatanga kumbomwa doro, ndakuita zvemunyika ndisisaenda kuchechi. Saka ipapo ndo pakatangira mabasa ekumbotora mbudzi ipapo. Kwaiva kutanga here kutora mbudzi kana kuti apa ndo pamakazobatwa? Kutaura chokwadi pamberi paMwari kwangu kusisiri kutanga. Ndatova nenguva newamwe wangu ndichitora mbudzi idzodzo. Saka maidzitora moita sei nadzo mbudzi? Taidzitengesa. Taenda nadzo kunodzitengesa kunonzi kuna Mukaradzuku. Chida pangu ndakatombodya nyama yenyu yembudzi. Zvinogona kudaro kana muchidamburira kuno. Munonzwa sei nesvondo ramapiwa rekuti hama neshamwari dzinge dzichisunungurwa kuti dzinge dzichikwanisa kusangana nemi muchitaurirana vachinzwawo nhunha dzenyu? Zvinhu zvakanaka. Seni inini muzuva ranhasi ndafara singaite. Bhozi pane zvandaishuwira kuti ndiwane munhu wekuti nditaurire. Kuuya kwaita shamwari yangu ndawana munhu wekuturira, munhu wandinogona kurayirira kuti dai wasvika unondidai kunodai kumba. Saka mukana wakanaka wekuti dai waremba uchiwanika zvinoreruka kana tiri mukati metorongo. Tichitarisa mamwe mazuva tisati tatarisa hedu Family Week, hama zvichida pamwe nemhuri vari kuuya here kuzokutarisa? Vari kuuya singaiti. Vanouya. Mhuri yakazvitambirawo sei ichiudzwa unzi mukoma Gift Chimusoro tavasunga kuburikidza nemhosva yekutora mbudzi dzevanhu? Semunhu ndaita chitsotsi, hapana munhu wandaitaurira kuti ndo zvandaita. Kana shamwari yangu anga asingatombozviziva, ndaingonyeba kana semuenzaniso ndaigona kuti kune World Cup ndomboenda zvangu mbonoona bhora ndogona kuita pungwe. Ipapo ndobva ndatora nevamwe wangu toenda kunotora mbudzi. Saka pakugamuchira inini kwandiri inini ndakabatwa nenyadzi dzakati wandei. Mhuri yangu yainge inomubvunzo yakanga yakawanda kuti ko zvakazotanga sei, sekuti ndainzvenga pakuita mezi dzangu. Saka vanonyatsozvitambira zvakanaka, but pari nezvi semunhu ndakabvumawo nyaya yangu zvangovawo mustraight line. Saka mbudzi idzi mainyazodzibata sei? Maidzibata muraini here maita sei? Maidzibata sei mbudzi? Ipapo pane metsi yakati kurei mukoma wangu. Mbudzi inobatwa zvakanaka, inoshandisirwa matochi kana iri panze. Dzimwe dzinogona kunge dzakavharirwa matanga, ngobata matanga, but kana iri panze ndo pari easy because munogona muri 2. Senini ndandinomwa wangu tiri 2. Saka mumwe anoenda kumwe mobatidza matochi mese, iyo haizoona because uku kune kuchibva light, kuchibva light. Saka dzinongomira cheto. Chikoro ichi makachidzidza sei ichi chekuti ndikaidai so mbudzi inobva yatadza kuona? Makazviziva sei? Zvinoita Satani, mukoma wangu anokupa uchenjeri. Inini ndakatoita zvekudirectwa, zvekutsanangurirwa nemumwe wangu kuti ndiye anga agara achiita. Saka inini semunhu ndaida mari sireki nenyaya yebhiya, akazondudza kuti takadai sotunoni. Ndakatanga ndichaenda anosona bhutsu. Saka ndaenda kumba kwake ndichinosona bhutsu, ndaingoona everyday ane mari ichichi, dzimwe nguva achitombondipawo. Saka ndakazomuti iwe shamwari, ndopakazomutsanangudzira kuti takadai. Ndiye aiziva tactic dzake zvokuti kana matochi ndiye aindipawo chichi zvese.
Sa experiment pekutanga yakabudirira here kuti munobadza matochi bobva maibata? Zviri izvi singaite kana kuuraya kwacho zviri izvi bhozi inongoiswa pabendekete chete inobva yatofa. Mabendekete awo pakuibata nditi inofanira kubatwa muromo nenyanga kuti isacheme, obva waisumudza weight yebhodhi yayo handiti ka inenge ndio inoidhonzera uku iyo yakagara papi iyo kunoku wakaipresa kuno, saka bhodhi uku inorema kudarika chimusoro saka inenge yadzipwa. aiwa ndiri kuona kuti zvine skiri. Zvine skiri zveshuwa but zvinhu zvisina kunaka. Sene hangu inini kuti ndidzoke kumaraini ndinodzoka sokuti hapana chimwe chokuita, but ikoko kwacho kumba manje hapana munhu aiziva kuti ndo zvandinoita, saka pandichatanga unoonana nawo pano pari kunditiomerei ndakutongokumbirawo Mwari kuti andipe ushingi, but pano panondinyadzisawo so. Asi ko mukatanga nekuti izvonizvo vamakatadzira vaive munovaita masori kana zvichida pakungana kune vamwe munogona kubatirawo kana huku yesori hamuoni kuti munosvika zvakazvinezvi? Munhu wandakabatira mbudzi dzandinadzo dzemhosva yandinayo panapa itori hama yangu, asi kuti nenyaya yekuti mbudzi takadzibata usiku handina kuziva kuti mbudzi dzatiri kubata ndedzehama yangu. Saka pane resi mari inenge unochajwa kukoti inonodzoserwa muridzo wembudzi, ndo mari yandakabhadhara iyoyo. Asi inini zvangu individual ndakabuda munomu ndichatomuonawo ndozotaura naye zvangu ndisingazoti achazvigamuchirawo zvakadii, but inini handina kuzviita ndakaziva kuti dzindedzehama yangu ndaigona kusiya ndichinovata dzemumwe. Pamakaenda kukoti makanonzi makore mangani? Ndakanga ndanzi 12 months ndabva ndabvisirwa 2 kozobviswa 3 dzinobviswa paresi mari yandiri kutaura iyi yanga iri 120 noti mbudzi dzadziri 4 kureva kuti 5 months dzinenge dzabva kobva kwasara 7. Pa7 kunoku ndakazobvisirwa 2 months 10 days because pamwedzi wega wega vanobvisira 10 days zvichireva kuti ndakupika 4 months 20 days. Saka mumajeri ndiri kunzwa kuti mune rehabilitation iri kuitika, ndapi mamwe mabasa amadzidzawo mushure mekunge mapinda mukati meusungu? Inini zvangu ndiri kuona kuti ifirst time yangu kuuya ujeri, saka kuti ndizodzokera futi zvinhu zvisiri kunyatsondiitira zvakanaka, saka ndiri kuda kuti ndakabuda munomumu ndogona kumboti suduruke munzvimbo yandogara kuti ndisarambe ndichiona neshamwari dzebhozi ipapa pandiri kunoko vanogona kunge vachiita mabasa iwayo, zvokuti pandinosvikawo kumba inini ndinoona wachifara zvinogona kuzondipa peer pressure yekuti ndienderere mberi futi, saka ndoda kumboti sudurukei zvokuti kwandinoendawo ndinowanawo zvimwewo zvekuitawo zvisikasiyana nezvibhozi munomumu hamusi kunyatsondiitira zvakanaka. Saka mamwe mabasa muchabuda muchinoita asiri embudza yayo muchanoita sei? Mabasa yakawanda ndogona kutsvaga mabasa chairo kana kuita zvemining zvakangosiyana siyana kana kurima zvangu zvana macash crops. Vazhinji kana hama dzichinge dzapinda mukati meusungwa vanoshaya kana hama kana vadikani vanouya kuzovaona, ndeapi mashoko ekurudziro amunoda kuvapa? Munhu kana apinda muchitorongo hazvirevi kuti hasisiri munhu iko kuchitorongo kunokuko kunotogadziriswa vanhu kuti vave vanhu vakanaka. Seni inini ndinoona kuti munhu kana atouya kunoku paanobuda anobuda nepfungwa dzekuti kwekwe handidi kudzokera, saka hama dzinofanira kungomugamuchira nekumushanyira kuti pfungwa dzidzokedzana because kana uri muno mumu unenge unongori neshuviro yekuti otherwise unenge wakasiya kana kuti bhebhi kana kuti mwana kana kuti basa handiti, saka unenge une tarisiro yekuti dai pangouya umwe munhu wokuti ndogona kungorayirira kuti shamwari ukasvika udheni ungosvika unonditi zvakati zvakati, kana kuti ndakasiya ndakaviga mari yangu pakati saka pakasawana munhu anouya manje mari unosvikira yarohwa nemujuru. Tiri ipapo ndanzwa mukoma vachitaura kuti maienda mese kuchechi. Kuchechi uku mairwa bhiya here kana kuti maiita zvemusikadzi?
inini zvakaitika ndezvekuti inini ndaenda kuchechi zvezvo but pane zvandakazoitawo zvekuti ndakazojamba zvechechi zvezvizvi ndakuita zvibhiya. Ndakambotanga ndichamboenda kuchechi ndichimwa doro kusvikira ndisisatoenda doro randinakira. Aiwa, tinotenda kukova chii chimwe toti since mati masarwa ne4 months zvamungada kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe kana kuri kunzi mabuda zvichida pamwe kubatsirika pamabasa manga muchitaura emaoko emaini nemamwe akasiyana siyana? Ya, zvinonetsa ndezvekuti munhu kuti andipe basa achiziva kuti inini ndakatobva kujeri nenyaya yekuba ipapo panonetsa. Asi ndinoshuvira kuti kana pane munhu wanokwanisa kundiwanisa basa, basa ndinorida kuti ndiwane chinondibatsira. Uyezve ndinoda kutenda shamwari yangu yauya kunondiona. Ndandisina tarisiro yekuti muzuva ranhasi ndichazenge ndine mufaro bhozi ndandane long time ndisina kumbomuonawo. Ndisina kuwana munhu wandirotaura naye anondidzoreredzawo kuti ndingowane mufaro ndiri muno. Ndotenda mukoma chopa makasimbera mukoma chopa tipo makadii. Aiwa, tiri nani pari sebatarweni apa tani paripo pari right. Ndaona nhasi mashanyira mukoma gift paMount Darwin prison. Zvipi zvamungada kutaura maererano nefamily week kugamuchirwa kwamaita uyezve nenguva yamapiwa yakatambanuka kuti muone mukoma gift? Okay, hatinotenda. Inini chandotanga kutenda chinhu chekutanga ndoti ndichisvika panapo ndoti ndione friend yangu Gift Chimusoro. Murume uyu ndonamata naye. But pandasvika panapa ndasvika pachirwa shoko raMwari pachiparidzwa. Ndochinhu chandaita chandafarira. Ya, chidimbu. Makavatarisa maziviro amunovaita vari kunze nezvavari iko zvino vari kuchengetedzwa zvakanaka? Ndikuona zviri right, hazvina mbonyanya kusiyana semunhu first time akuita sei, but hazviri right, handisomboona dambudziko pari. Ndanzwa muri kuti muri friend, vazhinji vanenge vari mukati meusungwa hama chaidzo dzinotadza kuuya kuzoona vadikani vavo. Ndeapi mashoko amunoda kuvapa kuburikidza nerudo rwamaratidza kurangarira kuti ndine shamwari yangu yeya yapinda mukati meusungwa? Ndinoda kuyeuchidza vanhu veukama nevamwe vasiri pano kuti munhu kuenda kujeri hazviri kuti wagumirwa neupenyu. Kujeri changofanana nechipatara, munhu wese unogona kungowana mukana wekuita sei kuenda kuchipatara, but kujeri hakutarisa, hakuna munhu ana apply kuti ndikuenda kujeri, zvinongoitika by mistake. Muchitanga kunzwa kunzi mukoma Gift vasungwa makazvitambira sei uye mhosva yavo yainzi ndei? Ndichitanga kunzwa kuti Gift Chimusoro asungwa handina kugutsikana nazvo, ndakakashamadzika because handaimuziva achiita saizvozvo. Ndichinzwa kuti Gift Chimusoro abambudzi, ndakakashamadzika sikaiti. Ndakazotanga kuzomufonera kuti ndikazoenda kumasiro kwanga ari shuwa iga pachezvo yakakandudza kuti ashuwa mhosva ndakaita sei, mhosva ndakapara ndibudzi ndakatora. Api futi mashoko amungada kutaura nekuti vazhinji havagamuchire mhosva, vanenge vachitoramba kuti no inini handina kunge ndakaita sei ndakapara mhosva. Api mashoko amunokurudzira mushure mekunge kana munhu uchinge watadzira munhu? Kana wachinge watadzira munhu, ndokurudzira kuti munhu kasika unokumbira ruregerero kune munhu wawaita sei wawatadzira, kuita kuti kana paunodzoka unowana welcome yakaita sei yakanaka. Ndaikurudzira friend yangu Gift Chimusoro kuti pana achinge adzoka paachasangana newakatadzirana nawo apa ngavasaite zvehasha, asi kuti ngavataure mune rudo vachikumbirana ruregerero. Munonzwa sei nenguva yamapiwa kuti munge muchiona mukoma Gift? Ndoziva kuti pane mamwe mazuva zvichida pangu munovaona nepafenzi, asi ko nhasi mapiwa nguva yekuti garisana naye, taurira naye, inzwaiwo nhunha dzavo. Munoti chii mashoko pamwe amungada kusiya kuZimbabwe Prisons and Correctional Service? Inini ndinoti dai hurumende yaramba yakadaro ichingowanisa mukana wakafanana neuyu kuti tigowanawo mukana isiso kuti mungotinda kumabasa. Saka kana pane wiki yakafanana neiyi, pawiki uzoshaya mukana kuita sei ukuuya kana ukuswera uchitaura nehama yako. Saka ndinoda kutenda hurumende kuti dai yaramba ichiwanisa mukana wakafanana naiwoyo. Asi zvinoita kungoti chete musi wengozi hauzikanwa. The moment yakabatwa murume uyu nezuro wacho ndakatombomuudza kuti
pane genga randikunza because inini ndi muno mutemo anditi ndine pane patro todaita toita so saka maofisi zvandikudzaka izvi nyaya dzembudzi yakomana mbudzi pasi kuzopera kana kuti August hasi kupera pasina kuitika disaster ichi because amakesi aita awandisa because uyu ndemudzosi shamwari yangu because pane umwe musi wakatomboya kumba kwangu achiti shapano ndanzaona kuti kupulana kuba mbudzi saka doti tinowasunga tiri tese okay bo ndobva yamba kwangu vafunga kuti tagara tichasina kuma 10 akauya funga vatata TV vatabadza TV takuona ndobva awarewa netv svika matikofu dzakwa matishati chienda zvanza ashata chakwesa kuenda nokuti kunze kwakaita se kunze kwadoka musi asina musi wacho ndimusi wakabva wabiwa mbudzi akabva abiwa ari ndiye futi mbudzi dzacho animona saka ndinoda hangu kuti tindo mimi maofisa ipanapa ndikunyesa kuona maofisa ari panapa eseka akasununguka saka ndozifarira kuti dai zvaramba zvakadaro kuti ivari kunze kana vadai vanzwa zvatiri kutaura ngavasaore moyo dzimwe hama dzinosvika pakuti vachibva kuno kunoziuraya kana kuita suicide kuti vanenge vanhu vakansera kunokanserwa munhu anditika kunobikwa brains yemunhu then kana achinge akumba adzuka kumba tinoedhera brains yemunhu through welcome note tinopa munhu anenge abva kuno ndovhera kuti asununguke atifa veukama kati venharaunda vafanira kuti munhu achinge abva kujeri chiva chitukiso otanga kumushoropodza otanga mutaura nemwe wedhisingairi kuti ye uri mbavha zvakadai iye haasununguke kana dai angada kuchinja brains yake haachachinja because vanhu vakugara ngomuti uri mbavha saka chiroti achangoramba ari mufield ipi iyoyo vanhu ngangodzidza kungoregerana chete zvandingotaura izvozvo aiwa ndinotina mukoma ndiri kunzwa kuti imi maida kutosungisawo vamwe vembudzi kuwe maida kuti mite vashoma no ipapo ndandisati ndamufield yacho dzangu ndo dzakazorowa saka zvimwe zvinhu zvakaita kuti ndizoitawo simba kuti rega ndidzoserewo kubva ipapo zvakanga zvaakunakidza makabirwa mibva matrika ndidzosere but zvinhu zvisina kunaka hazvo bhozi ndakatarisa inini kana Mwari achikwanisa kundisunungura panyaya dzembudzi idzodzo ndinoona kuti sezvo bhaibheri rakati kunyangwe zvedu zvakaita semucheka mutsvuku zvichachena samakusha emakwai ipapo ndinobhilivha kuti kana zvaitikawo sekudaro ndotenda Mwari wangu bhozi idzi hadzisi mbudzi dzokuti dzekutanga hayo ndakatombotora dzimwe aiwa totenda ndeapi mashoko amungada kusiyira vamwe vari kuita mabasa ekutora mbudzi dzevanhu aiwa kutora mbudzi chinhu chisina kunaka because kuvatongi uku pambudzi vari kuchekerera zvokuti kana wazova mudare unonyatsokuona kuti ingadai ndisina kudaro zvangu seninini apa ndasarwa ne3 months 20 days ndiri kuona sekunge 3 years because nemufaro watinenge tinawo kunze kungoti unongoita zvaunoda unongoenda kwaunoda zvinhu zvinoita kuti kana wamuno munoona sekunge usisiri munhu tinotenda zvichida pamwe mune mashoko ekurudziro kuhama since nhasi yatova china zvoreva kuti family week iri kutoenda ichita se ichipera ndeapi mashoko ekurudziro zvichida kuhama dzevamwe vadikani vari mukati ndinoona sekuti vamwe vanogona kukundikana kuuya kunoona hama dzavo vachiti hatina mari kana kuti hatingamushanyire sei tisina chatakabata ndinoona sekuti chikafu zvacho haisi problem chinhu chakakosha kuuya kunoona munhu kuti mutaure naye kunyange musina chinhu unogona kungouyawo because ndine dzimwe shamwari dzangu dzinenge dzichingoti ine hama dzangu asati dzauya kunondoona kubva ndichisungwa kusvikawo muzuva ranhasi saka ipapo munhu anobva aomerwa neupenyu usingaiti aiwa ndinotenda mukoma Gift nemashoko amasira mhuri yeZimbabwe kuti chakakosha rudo noti zvinobatika zvamungafunga kuti dai ndauya neichi dai ndauya neichi aiwa ndinotenda nemashoko akanaka amasira mhuri yeZimbabwe Tichapera chakanzira yeupenyu hwako kuti chezodziyo dombo ekukwira kudenga chemacheri
tsvaka nzira yeupenyu hwako kuti cheziro dombo rekukwira kudenga 55 idza Isaya verengai bhaibheri rashu unodaidzwa nashe usatora ruponeso 55 idza Isaya verengai bhaibheri rashu unodaidzwa nashe usatora ruponeso Isaya 1 mukati eitini zvivi zvenyu zvikatsvuka sei mukauya nazvo zvichachena sechando Isaya 1 mukati eitini zvivi zvenyu zvikatsvuka sei mukauya nazvo zvichachena sechando upenyu hwanga hwandinetsa ndanga ndafunga kuzvisungirira aiwa tenzi mandisunungura handichatsokeri shure upenyu hwanga hwandinetsa ndanga ndafunga kuzvisungirira aiwa tenzi mandisunungura handichatsokeri shure ndamuwana Jesu ndamuwana namazuva ekupedzisira ndichagara naye tamara nekusingapere ndamuwana Jesu ndamuwana namazuva ekupedzisira ndichagara naye tamara nekusingapere zvepasi rino izvi zvichapera tsvaka nzira yeupenyu hwako kuti cheziro dombo rekukwira kudenga hamba murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedzai pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamuna here chive madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha hama murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresive madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha baba murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresive madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha kana mukafamba nemurayiro tamba chiedza chenyika usazokanganwa kuitira vamwe rudo munashe iyi ndiyo vimbidzo yakagadzirwa naJesu yoenda teerai Mwari nekuti ndivo vanokosha kana ukafamba nemurayiro tamba chiedza chenyika usazorivara kuitira vamwe rudo munashe iyi ndiyo vimbidzo yakagadzirwa naJesu yoenda teerai Mwari nekuti ndivo vanokosha sisi murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresive madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha mama murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresive madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha rugare neupenyu takaripiwa kare patakagamuchira Ishe Jesu saishe muponesi takaruisa pasi pemoyo yedu kuti tiponetswe teerai Mwari nekuti ndivo vanokosha rugare neupenyu takaripiwa kare patakagamuchira Ishe Jesu saishe muponesi takaruisa pasi pemoyo yedu kuti tiponetswe teerai Mwari nekuti ndivo vanokosha baba murayiro
amunenge muri bose ndiwo mutupo wenyu amungaeresi vematsinza vasina upenyu munazvo chinoerezwa ngachive chinhu chinokosha tisi murayiro wamwari ndiwo unokuchengetedza amunenge muri bose ndiwo mutupo wenyu amungaeresi vematsinza vasina upenyu munazvo chinoerezwa ngachive chinhu chinokosha Kumba akashayikwa mumwe wakafanana naye vakashayikwa iye vakunamata vakashayikwa munhu vakafanana naye vakashayikwa iye vakunamata vakashayikwa munhu vakafanana naye vakashayikwa iye vakunama vakapinda mugadheni vakapinda gadheni aisaipira mambo mukombe oyo vakapinda mugadheni vakapinda gadheni aisaipira mambo mukombe oyo vakachema Jesu vakachemera Mwari vakachema iye vakunamata vakachema Jesu vakachemera Mwari vakachema iye vakunama mbiri kuna baba ngatizembire Bakunama piri kuna baba ngatizembire bakunama vakashayikwa munhu vakafanana naye vakashayikwa iye vakunamata vakashayikwa munhu vakafanana naye vakashayikwa iye vakunamata imi ndimi baba verudo ndimi baba verudo tichingise imi ndimi baba verudo tichingise vanoda kuchengetwa neni ndingagofara seiko Mwari wangu ndiri muno musungwa vana vangu kumusha uko vanoda kuchengetwa neni zorema baba verudo tichingise ziriko chembeza takasi zinoda kuchengetwa nesu kana dzirizeka baba adzikone zorema baba verudo tichingise zorwadza baba verudo kana ndirindeka baba andikone nokugama kanamata ndapfukama kanamata kana ndirindeka baba andikone zorema baba verudo
tarisai moyo, ishe tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Baba tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Baba tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Bandino tangara Baba, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Bandino pamba Baba, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Kandaka sungwa Baba, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Baba tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Baba tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Bandino pamba Baba, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Bandino tandara Baba, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Oh moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Zatwa nevingi sinderekareka rive chinyoreso, vanhu vose vave vanyori, denga rose rivere kunyorera rudo rwa Jehova. Makungwa nenzizi zvinopa, denga rinozara nemavara, tidzatida zvipedzi. Oh, ingani une nyasha, Rudo rwake harunzereke, ini ndiri basa remaoko hakuna ake. mumwe wandinga na matendo. Rudo rwake harunzereke, ini ndiri basa remaoko ake. Wandinga pfugamira. Rudo rwake harunzereke, ini ndiri basa remaoko ake. Dai peni yangu iri meso yemuvesa, nairo bepa racho riri danda rinovesa. Mashoko angu aiveswa padanda irori, aizovei, aizobudei. Dai peni yangu iri meso yemuvesa, nairo bepa racho riri danda rinovesa. Mashoko angu aiveswa padanda irori, aizovei, aizobudei. Unanyasha rudo rwake harunzereke, ini basa remaoko ake. Wandinga na matendo. Rudo rwake harunzereke, ini basa remaoko Hakuna ake. mundu wandinga pfugamira. Rudo rwake harunzereke, ini basa remaoko ake. Jorai
vatwasanudze senjatire baba torai pfungwa dzangu mudzisuke mudzisuke neisupe padzakatanga nyika muvaropafadze vakomborere ishe torai moyo wangu musunge musuke neisupe pawakakomba mamu vatwasanudze senjatire baba torai pfungwa dzangu mudzisuke neisupe padzakatanga nyika muvaropafadze vakomborere ishe anuzere vakasvika pakunyadziswa hakuna vakadana muzita renyu vakasvika pakukundikana hakuna vakavimba nemi Mwari vangu vakasvika pakunyadziswa hakuna vakadana muzita renyu vakasvika pakukundikana hakuna vakavimba nemi Mwari vangu vakasvika pakunyadziswa hakuna vakadana muzita renyu vakasvika samatenga torumbidza inotiepenesa atizvidza pano isusu hakusi kugona kwedu asi nyasha dzenyu samatenga torumbidza inotiepenesa atizvidza pano isusu hakusi kugona kwedu asi nyasha dzenyu samatenga torumbidza inotiepenesa atizvidza pano isusu hakusi kugona kwedu asi nyasha munotigadzirira tafura isope vavengi vedu amusiye tiri toga munoramba mwinesuo munotigadzirira tafura iso pamberi pevavengi vedu amusiye tiri toga munoramba mwinesuo munotigadzirira tafura iso pamberi pevavengi vedu amusiye tiri toga munoramba mwinesuo tinoda baba tinoda kuvimba na Jesu tinoda baba tinoda kuvimba na Jesu nekuti ndiye oga vakarurama vakavimbika nekuti ndiye oga vakarurama vakavimbika aivaise aivaiva baba ebeneza aivaivaise akasimudza svimbo ikashinja nyoka kanitora vanhu vakuvinzi ndati akasimudza svimbo mhanda akasimudza svimbo ikachinja nyoka kanitora vanhu vakuvinzi tora vanhu vako uende tora vanhu vako uende tora vanhu vako Mosisi tora vanhu vako ndapfuma tora vanhu vako uende tora vanhu vako ndati tora vanhu vako uende tora vanhu vako uende tora vanhu vako Mosisi tora vanhu vako ndapfuma tora vanhu vako uende Thank you for tuning into Zim News Beat TV.